Advocate Fadzai Mahere voya vachivava, aiwa voya vachidya magaka mambishi pamusoro pechiitiko chinoonekwa kunzi aiwa mafuma presidents ese emunyika yeZimbabwe nevamwe vane mahigh ranks vanoonekwa kuti aiwa vanonosika medical attention kune dzimwe nyika dzisiri munyika yavo kana asiri muZimbabwe, asi toona the same people ndovanenge vachitenga maluxurious vehicles vachivaka mamansions vari vachitadza kuimprova mahealth services munyika yavo. Musanambira mashoko anoda nyugwa panapa naMahere ndokuti subscribe like or turn on the bell icon. Anyasuka akaradza advocate wake abuda nyora chiti nothing says a nation is broken more than when its former president, former vice president and other senior leaders seek health care in foreign countries and even pass away in health facilities abroad. It speaks to the fact that they destroyed the public health system but are happy to use taxpayers' money to seek elite health services elsewhere, while the public suffers under a health system that has collapsed under their watch. We need new leaders. Tomashoko anoita kwa panapa Advocate Fadzai Mahere toachiti aiwa vaona naRG Mugabe mukatisa paWhite City aiwa bomb attack yakaitika muchiona vana Kempo Muhadi aiwa atakiwa that bomb scare yakaitika muchiona vachikwara vaizonoraramira South Africa, muchiona vana pelekezela poko vachinofira aiwa muma health services emunyika yeIndia. Tinoona kuti ese mascenarios nemasituations aya they are signaling kuti aiwa these guys they are brutal, kuti they just take taxpayers money kuti aiwa vanyasa kuutilize kushandisa zvavanoda ivo vachifulfilla mapockets avo but vasinga coming back to my citizens vachidestroya my health sectors. Pane mapictures aiwa anoshowiwa vanhu avanoita nawo ekumuparire nyatwa nekune mamwe mahospitals akaita sana Mpilo, zvatiri kuona kuti people they are not happy nemaservices they are being given kuma governmental health sectors. Tuze mafunguro enyu moti kudipa pamusoro pechiitiko ichi. Enda comment section medu aiwa musaona subscribe or like, turn on the bell icon.